turo munongoza machallenges anowanika mukurarama tanga tisatane wakadzi makore ayo. Then shamwari yangu ineni Jabulani Chimiti anova munhu anga abva kumushabhati takange takutotorana sana semukoma nemuningina anga kutotorwawo semwana pamba pataigara isusu takagara naye makore akawanda. Zvadaro takaonekwawo tichitamba kudaro tiri kwaMakosi Banda. Kana vazhinji vanoona pane vhidhiyo yaDhongina Mvuu haina haikuzooneka stereke asi yaitibude stereke paaizomugeto. Tinowanika tiripo ipapo kune vanonyatsotiziva zvedu. Zvadaro takabva tatorwa na kukiyama sori. Kukiyama kwakaita munhu akauya akati muri kudiwa kwani kuno kukiyama boys kunenge kwaita mukana wenyu wokuti muri kudiwa uko. Andimazviona kwaMakosi Banda tarera sei tasiya tisashande kuyaga turo pane zvakangoti zviringo munongozama kushanda munowanika zvakawanda vatasiya tagara kumba. Then tanzwa kuti tikudiwa kukiyama boys kuyaga takabva tati hutu tasumuka neshamwari yangu iye mufana wangu tanga tamusiya George Chembe anga akutoridza gitari kuyaga asiya zvekutamba anga akutoridza gitari kuti amusiya kuyaga. Ini naJabulani Chimiti takata continue kuenda patakanzwa kudiwa basa kuti kudiwa kukiyama boys taenda kuya zvikanzi yamuite se interview taenda pairidza kiyama ku unity H tasvika kuya zvikanzi mbopinda imumbo sample tonoti vanhu vanokufarira sei tapinda pastage pai takaita zvatakaita kusvikira